Madoka amabuja atauya anonhaudzo manhoko dzochitanhatu mwedzi uno waNdira. Nyasi kwaburika kuti wamunangagwa wagoisa kamutemo kochimbi kochipiri kogore rino kari kureketa iko kuti sarudzo dzaakuitiwa kutsiva vanhu vakabisiwa hawaye. Kwaye sarudzo dzichagoitiwa zuva ro26 mwedzi waKurume, asi dare rinoita kuti vanhu vagonzi nhengo dzinokwikwidza musarudzomo dzichagara zuva ro26 mwedzi uno. Idi paita kunyangariwa chaiko, wazhinji wabva wandoti aiwa uku ndokuti tiedze kuona kuti zvichambotekaira seiko musarudzomo, asi vamwe vari kureketaiwo kuti zvinogona kusaya basa nokutoti ipapa zvizhinji zvinoda kuitika kuchinjirudza mutikaidzo wesarudzo zvati zvaitika ba, heno kuti zvichatekaira sei. Tindori panyaya yebodziyo, wamwe wanoreketa nezvesarudzo wagotiro bato reMDC ravachamisa ragoita kupunzumuhwa nzero manji nokudako kuti wakufanira kuti tsvake zita rokuisa vanhu vavo wasati waita kugara kudare rosarudzo ronomination court. Aiwa ipapa tichagoringitsa kuti zvinenge zvichitekaira sei, tigokunyepai zvinenge zviripo zvinenge zvaburikazvo. Nyasi idi panga kuri kuita kuziya zvakawanditsa chaiko kwaitika waMwonzora kwaiva kuenda kwaMnangagwa kuState House kuenda koita hurukuro nawo ikweyo. Hino kuti katombo kanyaya kwawagoenda koita ikweyo kanga kari kei, asi wari kureketa makwai wagotiwo katombo kanyaya kokuti waite zvomubatanidziwa chaiwo huiguita zvosarudzo. Ticharamba takaringa kuti zvii zvinenge zvichiitika, tigokunyepaipo zvinenge zviri kuburikapo. Wanga wari kuMatarodzi mhosva wochironga waye waida kubisiwa nehurumende kuti kuirimiwe sora, kwai wagojiwa nonyaya yawo kudare guru munyika. Paribagoziva kuti chii chaizvo chanyatsoitika, asi kwai mutemo wakangoisiwa kare kareko nguva yokutongiwa kwowachena mugore ra1919. Kwai ndio mutemo uchiri kufanira kuramba uchisenza wokuti ivhu rese rokumaruwa riri pasi pomutungamiri wenyika. Zvatorwadza vazhinji nokutoti ipapa zviri kundoreva kuti mutungamiri wenyika akandobvumira kuti vanhu vabisiwe pavanenge vari, wakutobisiwa. Chero kwedu mabuja zvawanga wamboreketa zviya watungamiri wenyika kuti wachareka kuita kuti zviitike, zvinogona kundoitika ipapa kana mutungamiri wenyika akandobisiwa akandobvuma hache kuti zviitike. Idi pakaita kunyangariwa chaiko, ticharamba tichiringa kuti vachaendesa mberi chere nyaya yawo kumadhare kana kuti vanenge vachireka zvakadando. Wobhechurika Zulu wari kurwadziwa ipapa kwai chawange waisa pokare chakanyorwa zvinochokuita neguku rahundi kurangarira hama dzawo dzakagwarashiwa muguku rahundi kumatebelele ndiyo dzasi, kwai chabhombiwa kutoita kuparadziwa chaiko. Unosaya kuti chiiko ipapa ndoko chitatu wachiita izvi, wamwe wagotiko hokonai vanhu vakuita kudari kuramba kuti tirangarire hama dzedu, asi kunyangwe naNasisi Urodzi chaiwo wanga wakaita kunyangaritsa chaiko wari kuramba wachindorangarirwa kureketa kuno. Haino mabi angu kuti wasiri kuda kuti zvirangariwe zvi wari kumboita kuti zvidini. Wazhinji nyasi wadoka hana dziri kuita kurwadza chaiko, kuburitsiwa tsungununu, kugariwa matunduru chaiko nokusuwa pabodzipo nokurwadzisiwa. Ipapa kwaburika imwe vhidhiyo iri kuburika vanhu vachitoweredziwa nohwizi Limpopo wachida kuedza kubira kuenda South Africa. Mabi angu aiwa zvinorwadza. Tinondoimba kuti yawe vanogotiboya zvinhu zvikachinjawo munyika medu, nokuti manyongori akadari ari kutiziwa nevanhu ari kuita kuti vanhu vasvike kuenda kuda kubira hwizi hunomakahwe hwakaita kufashukira zvipere izvozvi. Tinoshuvira kuti wapfawa aiwa wagoboyeke mutumbi yawo yese yakakwana wagoendesiwe koradzikiwawo zvino chiremerera. Ipapa zviri kutorwadza mabi angu, dai wazorora murugare. Panyaya yakada kurerera kubodziko, mapurisa agotiyo akasunga vanhu nokurambidza vanhu vaida kupinda kuenda kuSouth Africa zvisiri pamutemo, vanotopfuura zviuru 70 chaiwo. Unosaya kuti kana vanhu vakawanditsa kudari wari kuramba wachindobatiwa kuti wabenhutsiwe kunyika kwavo, wari kumbotizei idi mumiriro zvinhu, aiwa musvinuba. Ticharamba tichiringa kuti zvichapera sei izvozvi. Kambani yoDoves kwai yagodzinga mutyairi wayo Sam Chitsike
nonyaya yokuti kwai aribe kuita zvisvinu pakuenda kwache kowika bhokisi ribe munhu kumhuri yokwachimwa murombe idi zvakatooma. Hino kuti pane zvimwe chere zvichaitika ipapa ticharamba takaringa. Mutambo chiringayo mutambo weAFCON iyi kwai chikwata choZambia chakatogara chiri kukwena mhuno kuti penho wangatodaidziwa kana FIFA ikabisa Zimbabwe kumutambo weAFCON. Hino mabiya angu ticharamba takaringa kuti zvichapera sei. Tinondoimba kuti zvichakoneka kuti wakomana wekwedu wagotambewo mutambo uyu. Kwai Grand Flower gonzi ndiye akufundzisa wakomana wechikwata choSussex kuUK kuita zvokukubana nobhora rokiriketi ro. Aiwa, tinomushuvira kubudirira chaiko, tinomushuvira tuzvinu. Tiringe edu dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa waRamaphosa kwai wagotiza kupolokwane kuLimpopo kwawanga ari wachida kuita musangano nowanhukadzi weikweyo nonyaya yokuti kwai kune zvinhu zvenge zviribe kumira mushe. Ipapa wazhinji waribe kuziva kuti zviri zvamboitika. Ticharamba tichiringa hedu kuti zvichapera sei. Anga ari kutungamira dare reparamende rokuTanzania kwai agosiya basa nokuda kwokuti akagoreketa kuti hurumende yakunyanya kukwereta zvakanyanyisa mari zvekuti ichagotadza kudzibhadhara. Mutungamiri wenyika ikweyo kwai anga aribe kufara nazvo akabva amuti abve achepa chigaropo atosiya basa nyasi. Idi pakaita kunyangariwa chaiko. KuCabo Delgado Mozambique kwai kuhwako kuramba kuchindoenderera mberi. Wanhu vari kuramba vachindoita kuona mwoto idi. Zvinotorwadza izvi kana kuusa ng'ombe kuchausika bang'ombe nokutoti zviri kubva dzagwarashiwa noyo wapandukiwa. Apawo wanhu vari kuramba vachindopinziwa mushishi wabatiwa wachiitiwa zvese zvese zvinotorwadza. Hino kuti nyika dzasi kuAfrica dziri kumbodini nokuti ipapa muZimbabwe manyama mirendorongo, eSwatini kuri kuvhazhaira, kuMozambique kwakadandi, kuDRC kuno hondo yatsviriridza kumabvazuva zviri kutoita kurwadza idi. KuSudan vari kuramba vachienderera mberi nokuita kwavo kokuratidzira kuti utongi hwemasoja hupere. Hino kuti zvichakoneka chere kana kuti zvichapera sei ticharamba takaringa. Apawo Novak Djokovic kwai agorambidziwa kupinda kuAustralia kunyange wanga wakamubvumira kuti agopinde. Manyongori chaiwo. Ipapa vari kuda kumumanikidza kuti abaiwe kamushonga kodziwa mupengo. Iye ari kuzvidaba. Ipapa atojiwa zvokutoti atotadza kuenda kotamba mutambo wetenesi kuAustralia ko. Munyaya yegumisira yanyasi kwai South Africa yawina mutambo wanga uri kutamba wekiriketi noIndia. Towati makorokoto. Takadaro zvedu mabiya angu tagumira pano kwanyasi. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.